Tinosangana zvakare, hama vadiwa, pasabata rino romusi wa5 Kubvumbi 2025. Makanzwa imi navakuru vakare ana Sifasi mwanakomana waBhajona vachiti kare murau navaprofita zvaiverengwa mumasinagogo pasabata roga roga. Hama vadiwa, ko murau wakapera here? Isu nhasi ngatichibateiwo shoko pana Jeremaya we14:17 kubva pandima ye14 kusvika pakupera kwechitsauko ichocho. Jehovha wakati kwandiri, enda undomira musuo ravana vavanhu panopinda madzimambo aJudha napavanobuda napamasuo ose aJerusarema. Uti kwavari, inzwai shoko raJehovha imi madzimambo aJudha navaJudha vose navose vagere Jerusarema vanopinda napamasuo awa. Zvanzi naJehovha, zvichenjerei murege kutakura mutoro nezuva reSabata kana kupinda nawo napamasuo eJerusarema. Musabuda makatakura mutoro padzimba dzenyu nezuva reSabata kana kubate basa ripi neripi, asi mutsaure zuva reSabata sezvandakarayira madzibaba enyu. Asi havana kuteerera kana kurerekera nzeve dzavo, asi vakaomesa mitsipa yavo kuti varege kunzwa, varege kudzidziswa. Zvino zvanzi naJehovha, kana mukanatsa kunditeerera mukasapinda nomutoro napamasuo eguta rino nezuva reSabata, asi muchitsaura zuva reSabata musingabate basa ripi neripi naro, ipapo pachapinda napamasuo eguta rino madzimambo namachinda anogara pachigaro choushe chaDhavhidhi, anofamba nengoro namabhiza, iwo namachinda awo navarume vaJudha navagere Jerusarema. Guta rino richavapo nekusingaperi. Vachabva kumaguta aJudha napanzvimbo dzakapoteredza Jerusarema, napanyika yeBhenjamini, napanyika yamapani, napanyika yamakomo, nokurutivi rwezasi, vachiuya nezvipiriso zvinopiswa nezvibayiro nezvipiriso zvoupfu nezvinonhuhwira, vachiuya nezvokuvonga nazvo kuimba yaJehovha. Asi kana mukaramba kunditeerera, mukaramba kutsaura zuva reSabata, muchitakura mutoro muchipinda nawo napamasuo eJerusarema nezuva reSabata, ipapo ndichabatidza moto pamasuo aro uchapedza dzimba dzamambo dzeJerusarema usingazodzimwi. Amen. Mwari aropafadze mashoko ake averengwa. Wakatoaropafadza kare. Amen. Amen. Hama vadiwa, tanzwa kutaura kwaJeremaya. Kutaura uku kwakaitika Jerusarema risati raparadzwa. Jerusarema rikagosvika pakuparadzwa, vanhu vakaendeswa muhutapwa, madzimambo vamwe vakatushirwa meso, vamwe vakatiza, vamwe vakafa, vamwe vakaora mukati menzira dzemumisha dzeJerusarema nokuti vakanga vaurawa nemunondo. Vamwe vavo vakanga vatofa kare nenzara pakazotanga hondo, nokuti havana kuteerera zvakanga zvarayirwa naMwari. Zvikanzi vakafuratira sungano yavakanga vaita naMwari, Mwari akasvika pakuvatonga nekuvaparadza nekuvatorera zvaakanga avapa. Tinotenda nengoni dzaIshe wedu Jesu Kristu dzatinadzo nyangwe nanhasi, asi naivavo vakatenda neshoko ravakanga vapuwa naMwari, ravakanga varayirwa naMwari kupfuura navaprofita, kupfuura nemurau wakapuwa naMozisi. Vakaziva kuti takadzokera pazvinhu izvi zvichida Mwari ungazadzise zvaakareva kupfuura nemuprofita mumwe chete iyeye watisina kuteerera, Jeremaya, akatiudza kuti mushure mamazuva 40 ndichadzosera vanhu vangu panyika yavo. Hama vadiwa, zvikanzi vakatadza kuzvitsaura. Imi hama dzangu, muri kuzvitsaura here pazuva reSabata? Muri kuzvibvisa panyika here?
Ndiro inzwi guru ratinaro ipapo pachapter 17 zvikanzi munofanirwa kuzvitsaura kubva kunyika, nekuti namazuva ivo vaBhabhironi vakanga vasingagari panyika yavo. Vakanga vari ivo vana vaJakobho, vana vaIsraeri vakanga vatadza, vakanga vaita uBhabhironi hwese, vakaita uBhabhironi hwakasandurwa, hwakakangwa, hwakasiyana, zvichida hwakatopfuura hweBhabhironi chaiyo. Kuzongobudiswa zvavo muBhabhironi kwanga kwakungobudiswawo, nokuti Mwari wakanga waita zvivimbiso, asi vakanga vasina kunaka kupfuura vanhu veBhabhironi vakaparadzwa naMwari. Zvino imi shoko rinouya richiti, muri kuzvitsaura here? Muri kuzvibvisa here panyika nezuva reSabata? Kuzvibvisa panyika zvinoda kuedzwa, ibasa kai? Zvakafanana nekunorima chibhakera mumunda, ibasa chairo guru ramuri kuda kuita. Zvasiyana nepfumvudza yamunoita iya yechilezi-lezi yekungochera tumakomba. Iri chibhakera chekuti munenge muchirima munda wose separimwa negejo, kutopfuura parimwa negejo, nekuti munenge muchitimba munda wose. Mwari akangotipa nguva nduku pazuva reSabata, maawa 24 ekuti tingozvibvisa panyika. Tizvibvise panyika nyangwe nepamufungo yedu. Tingakwanise kuzvitsaura panyama, ichocho chinhu chiduku, nokuti ndangopinda mukati memba ina madziro 4, ndakakiya gonhi, ndatozvitsaura kare kubva panyika. Asi ndazvitsaura here mumufungwa umu nomumwoyo umu kubva munyika? Chiri kuitwa nenyika panze apa handicho chandiri kuita mumwoyo mangu here? Makanzwa imi Ishe Jesu wakauya kuzosimbisa murau. Zvikanzi anenge akurova dama rimwe chete usamudzorera, asi mupe rimwe. Zvikanzi munhu akakukumbira shati imwe, iwe une 2, usamupa 1, mupe dzose 2. Kana achida ubva wamupa zvose nevhesi rako futi. Mukuona kusimbiswa kwaita murau. Naizvozvo murau waIshe wedu Jesu Kristu uri kutitaura kuti imi mazvitsaura here pamweya? Pane nguva yamunofanirwa kuzvirovedzera kuna Mwari. Mungati chinhu ichi chiduku-duku, zuva rimwe chete rekungozvitsaura munotokundikana. Kana awa imwe chete munokundikana. Hongu miviri yenyu inenge iri kukereke, iri kusinagogo, zvichida iri kumasowe, asi mufungo yenyu nemwoyo yenyu zvinenge zvisiri paSabata. Mazviisa miviri yenyu paSabata. Munoziva kuti zvinoreve chii? Ndiwo murau waMozisi iwowo, wakanga wakatokwana kuti muzviise miviri yenyu paSabata. Asi murau waJesu wakasimbiswa unoti mweya yenyu ngaive paSabatawo. Naizvozvo zvitsaurei. Manzwa zvinhu zvataurwa zvikanzi regedzai kutakura mitoro. Chikuru chinotitadzisa kunamata mitoro. Haingori mitoro yatinotakura panyama, tumabhegi twedu twatinoisa kumusana tuya, kana masaga atinotakura, kana atinoisa pangoro, kana atinokweverwa nemombe. Mitoro mabasa, asi mitoro mifungo futi yedu, zviri pamwoyo, zviri mukabhokisi kemwoyo, zvawakafigiraimo. Ini ndikatadza kuzviziva, asi iwe unozvizivira. Zvikanzi chiri murusakasaka chinozvizivira. Iwe unoziva zvawakaita, iwe unoziva zviri mumwoyo mako, iwe unoziva nyangwe nezviri kukutambudza navanhu vari kukutambudza. Zvikanzi musapinde nemutoro. Zvino kana chida kupinda muSabata takanaka, tinopinda sei?
tinofanirwa kuti kuona kuti nezuva reshanu parinozosvika rodoka, tasunungura mitoro yose, tazorora panyama napamwe. Zuva reshanu harizi rekuunza mutoro nokutanga zvinhu zvitsva. Munenge pamunozobva paThursday, Friday, munenge makutotanga kusunungura mitoro zvishoma zvishoma zvishoma, kusvikira manyasova pazororo motanga Sabata. Asi Sabata ratotanga, mweya yenyu yava pabasa. Basa ndiro chii? Makanzwa Sifasi zvaitaura, mirau yaiverengwa navaprofita. Chinhu chiduku ichocho kungodzidzawo. Asi basa guru rinouya pakudzamisa pfungwa dzedu mune zvinhu zvinenge zvichirebwa navaprofita nomurau, napakuzvisunungura. Nekuti pakusunungura mutoro kuya hatina kusunungura zvose. Pane pamwe panozoona kuti musi wakati ndakaita chakati, apa murau uri kutaura kuti chakati. Unoziva chimwe chinhu chakanaka pamusoro pemurau ndechekuti murau unogara uchisanduka mumwe chetewo. Unogara uchisanduka, mweya uchikudzidzisa zviri more advanced zvemurau mumwe chetewo. Kana zvakanzi usabe, murau unotaura kuti kumwe kuba kwakaita sei, kumwe kuba kwakaita pavhiki rapera kwakaita sei. Muri kuona? Mwari wangu, hama dzangu, toda kufamba tiri vatsvene savaprista. Vaprista vakanga vasingatakuri mutoro, vaifamba vakasununguka. Vakanga vasina zvinhu zvose zvakanga zviri zvaMwari. Basa ravo rakanga riri rekushanda chete paimba yaMwari. Nesuwo tinoona kuti pazuva rimwe chete iroro ratakatsaburirwa naMwari kuti tingoitawo savaprista, toitawo savaprista. Munorangarira Nehemia namazuva okudzoka kwavadzoki vakanga vanzwirwa nyasha naMwari kuti vakataura kuti chii pamusoro pevanhu vaiuya vachitengesa nezuva reSabata. Zvikanzi wakavafigira gonhi, wakavabuditsa muguta, vakatanga kurara vakarinda gonhi reguta, wakavadzinga futi nyangwe pedyo nesuo. Akati endai kure, handiri kutombokuona pedyo. Akati musuo ngauvharwe. Svikira Sabata rapera, zuva resvondo ratanga, kudziya kopisa. Tikutaura zvekuma 11, 12. Zvikanzi ndobva vaizovhurwa masuo. Zvino kana iri mitoro, munokwanisa kuholda here more than 24 hours? Mowedzera nenguva yekurara yemusi wesvondo, mosvika kwadziya, mozosunungurazve motanga kufunga kuti zviya nenyaya dzenyika takanga tiri papi. Siyai basa renyu kumba, siyai basa renyu, siyai mifungo yenyu yakaipa, siyai zvokumanikidzwa navanhu, siyai zvamunoita navanhu, mungozvipa nguva yeutsvene duku duku. Muzvipfigire muimba yemukati, muve naMwari, muwadzane naMwari. Pamwe chete pane zvaanoda kukudzidzisai, pane zvaanoda kukurayirai. Hama vadiwa, naiwawo mashoma, ndinoti zvakwana kupupura kwangu pazuva reSabata. Mwari wenyu ave nemi, akutungamirirei kusvikira Sabata rose rapera. Hazvisakanaka kuti ndiswere ndichingotaura nemi zuva rose, izvi ndandatotaura zvakwana. Yava nguva yemunhu woga woga azvipindire muimba yomukati, adzidze, asunungurwe, azorore. Mwari akukomborere muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya anoyera. Amen and amen. Mutiropafadze Mwari, endai nesu kudzimba, tichifunga dama renyu,
tichirirangarira. Tinyaradze isu tose, simbisai mwoyo yedu. Kana tosvika kudenga, tichakurumbidzai. Kana tosvika kudenga, tichakurumbidzai. Amen. Ngoni dzaishauri Jesu Kristu norudo rwomwari nokuwadzana kwomweya mutsvene ngazvive nemi, zvikuchengetei kubva pane rino sabata kusvikira pane rinotevera, kubva pane rino vhiki kusvikira parinotevera. Agare nemi pose pamunenge miri, kudzama kuve kusingaperi. Amen. Jehovha ngaakuropafadzei. Jehovha ngaakuchengetei. Jehovha ngaakuvhenekerei nechiso chake. Jehovha ngaakunzwirei nyasha. Jehovha ngaakusimudzirei chiso chake. Jehovha ngaakupei rugare. Makanyorwa nezita rinokosha raJehovha pamuri, pamhazha dzenyu napamwoyo yenyu. Garai maari agokuropafadzai. Amen and amen.